Mberi bedarura mamutasa. Ese vanishataura ndezvechokwadi. Ndikanyimba ncharaso remota. Mwari ngatibatsire. Pamusoro wemamutasa. Nditaure ndichiti nhau iyi yandakamirira pamberi penyu panapa inhau yengozi yeurombo mukati memusha wekwabani. Saka ndinotirega nditaure ndichiti kukura kwangu inini mamutasa kwandakaita kubva paudiki hwangu kusvika pari zvinezvi takakura tichinongedzerwa muraini matinogara kana kuti munharaunda matinogara, tichingoti kana tichida kutera musikana taingonzi yododanana nemunhu wekwabani, wazvizivi kuti kwabani kune ngozi here, right? Zvodaro nokukura tichikura kusvika pandiri zvinezvi ndaane mhuri yangu, ndaane mukadzi, asi ndaane mukadzi udai ndine matambudziko andinosangana nawo ekuti vana wangu vanogona kuti ndakarara mumba vanongotakura mabhurangeti vachibuda nawo panze, zvisinganzwisiki ba, right? Ndichifamba ndinoe ndichibata baba avo vachinzi ndo vari kukonzeresa dambudziko iroro, ndo wakauraya munhu. Asi nekugara futi nekufamba kwenguva kugara tichifamba tinonzwa nenhau futi yekuti baba avo vane nyoka yavainayo mukati memba yavo. Saka ndinokumbirawo zvemutibatsiro mangu mutasa. Okay, ndonya yako. Ndo nhau. Wakamboiona ile nyoka? Nyoka iyi handina kumboiona mangu mutasa, asi nhau iripo ndeyekuti kufamba kwatinoita nekubudikidzira kwemwana wababa avo wakaunza choto paumba pavo, ndo patakabata chokwadi chekuti zvichokwadi baba vavo vane nyoka yavainayo. Ndabvunza mubvunzo kuti wakamboiona here nyoka? Nyoka ndakamboiona. Ifoziva kuti ndiye mudharaunda. Ayo ansurewo kuti nyoka ndafundzira kuti waribvunza kuti nyoka wakamboiona here. Nyoka yemunhu hatuna nyoka dzimwe dzese, tutora nyoka yemunhu. Ayo Ndo yatifanizva. Ona unoziva zvinoitika munina ndezvokuti ukanongedza munhu kuti ane nyoka uyu, handisi nyoka usina kuiona imhosva, handizvo avo baba wati kwese kwauri kufamba ndiwo wauri kubata, handiti asi dambudziko rauri kuita manje ndeyekuti uri kufamba wega. ayo pamusoro handisi kufamba ndega sore yenyu mangu ipapo. Hauna kupataura ka? Yes. Handisi kufamba ndega. Uri kufamba nani? Nhau iripo ndeyekuti vana baba avo tinoti vana baba ngatifambe, avo baba avo ndivo takambofamba navo. Wako baba uri papika? Baba avo varipo. Wako uyo? Vari muno. Ngauye ka? Se vari kugarire kuze. Wako wakachena stere. Varipo ipapo. Panowana. Beche agara pachapa. Uya mugare umu necheyacho inozodzokayo. Ndozvatakuita ka? Iwe mukufamba kwauri kuita ka? Nezvauri kubata. It means kuti dambudziko rako iyo harisine varume avari tuchete. Dambudziko racho ndere baba mukuru nababa mudiki nababa wako wese vari kubhozi ndiwo mhuri yacho. Saka kana uri kuaccuse ka usasiye wako baba urimo mukati menyaya. Saka kana utaura nyaya yako unataura nyaya yako handi yekuti mudiscuss muri tu nababa wako. Baba wako ngaadiscuss nevamwe wake because they are all accused. Saka iwe uri kuti uyu une nyoka uyu wazi une chiwi. Baba wavo taifamba navo pakufamba kwetaii. Pamakafamba akanzi anei? Baba wavo akanzi muri kuzviziva here kuti mumusha mune ngozi sekubvunza kuita ngozi mumusha hazvirevi kuti ndiye akauraya. Iye yake wakazi unei? Avo baba wavo akanzi vane ngozi. Wakauraya? Wakanzi wakauraya. Ko uyo wako baba? Baba wavo vanonzi iwitness yabamukuru avo. Saka wakauraya nababa? Pakuuraiwa kwakaita munhu. Saka yakanaka manje. Saka ungari kugarire. Saka zvatakuta ndezvokuti iwe wakafamba
ukafamba neawa chete vari 1 avo wairamba waiti wane nhamo ndiwo wanofamba tsanangura kwawaiti no aiwa ndakuzvita chete kuti wakafamba nani ndakafamba wakafamba neawa chete nababa avo nababa vangu izvo baba nababa mukuru wakanzi baba muri accomplice to murder baba mukuru nababa wakati wakati ngatigarei pasi nevanhu chekutanga ndogara pasi chekutanga kubvuma kuti munhu zveshuwa takauraya baba nababa mukuru wakabvuma here kuti takauraya ipapapo havana kubvuma papaine makakatano saka kana paine makakatano itimidzi hapana akabvuma ndizvo saka chaurudaiwo kubatsirwa kuti uyazoziva dambudziko nderii because takatarisa kuti dambudziko chaira hausi kuriziva nyaya iripo ndekuti iwewo mumba ndo une dambudziko rekuti vana ndo vari kufamba magumbezo ari kunze nechii saka unofana kudini unofamba nekuti mhuri iri kubuda nemagumbezo kunze ndeyako iwe wacho pache zvako wakachena here inini ainini mambo ndakachena because unokwanisa kutsvaga umwe kakunze iwe zvino zvinhu zvako iwo zvawakazviitira iwe aipapa ichokwadi asi inini mambo akuchena ndakachena anoziva kuti wakachena nde anoziva kuti ndakachena mudzimai wangu kana mudzimai wako hasi mudzimai wako anokuda ishamwari yako saka nyaya ino zviri apa ka tingatopedza nguva tichida kuti vana baba tsanangurai chii tiri kutopedza nguva chiri kudiwa apa panongoda kuti muri 1 2 3 4 5 moenda mese monzwa chiri kunetsa chii pasina anodii anosara kuitira kuti munhu umwe naumwe udi wozvinzwira kana zvichigadziswa muva mangogadzirisa futi muri chii muri pamwe chete pane kuti mutange kuti izvozvi zviyarukadai muri munongedzana but chamunongedzana hapana chamunoziva because tikakuti kuisa nyoka kuti waiziva unamboiona uri kungonzwa iyese yekuti ane nyoka yakamborumani basa rayo ronyoka yacho nderei yaainayo basa renyoka yaainayo nderei pakufamba kwawakaita iwo pakufamba kunzwa kwendaka wakazone nyoka ikasi basa rayo nyoka yacho nderei semanzwire ndakazviita mambo ndakanzoti nyoka iyi yavainayo inoita chamupupuri inochinja kuita kana kuti rwaivhu unogona kufanana narwaiva ichiitei yachinja zvina basa inoita nyoka iyi iri kudzivira ndiyo iri kuvhara ngozi yenyu kuti isabude pachena ngozi inobuda pachena ivharwa nenyoka inovharirwei iyo ita nyoka yekuvhara ngozi kuti isabude iye asina chaane chakaita pangozi wakauraya ndeuyu neuyu asi anoita chamupupuri chekuvhara ngozi ndeuyu asina kuuraya ari kudei ipa pamusoro unoona nyaya iyi takatombosvika kuenda kumba kwevanhu wacho wakaparirwa mhosva nana baba wedu takasvika pakuenda ikoko eni taenda ikoko takasvika nababa avo nababa avo tikasvika ikoko baba avo vakabvunzwa newaridzi wemwana wawakaitira mhosva wawakauraya baba tasvika ikoko babao mambo wacho akabudisa pepa akati vana pano pepa randiri kunyora iri musasaine musati maverengapo pepa rakanyorwa shuwa rikatambidzwa baba ratambidzwa baba wakabva varisaina zvikanzi saka namambo zvikanzi zvirureva here kuti imimi kusaina kwamaita mamuri kuiva tatiri kunonzi kubocha kwamarangi maenda kubosha kudini wakauraiwa munhu kubocha tataenda kwakauraiwa ii anonzi fata matara wacho fata matara kumusha kwake kubosha sakauraiwa kuno akauraiwa bharabhara pamisheni so chigara kubasi timbozvo bambo ndii makaenda kwamarangi oda kutora mhiko boys
apa toda kuti gwagwagwa atiti nhoroondo dziri kureba kwamatare makaenda matangirei ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pedera mambo mutasa zvese ndizvo chokwadi zvandinotaura ndezvechokwadi ndikaipa charisana fanire kukangurisa imi ndinoti pane mhosva ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pedera mambo mutasa zvese ndizvo chokwadi zvandinotaura ndezvechokwadi ndikaipa chariswa nemhosva ndikanyimpa ndinoraswa nemhosva mwari anembatsira wangu mwari abatsira wangu pamusoro mambo mutasa ndibaba Christmas ndakaenda kwaMutasa ndichibhedhwa ndiyo gupu irori revana vari mumusha varotonzi ndakauraya baba Matara. Kuti ndinzi ndakauraya baba Mutara ini makwangwa tinoti da kuti ngozi yacho ipi ngaiuye ibude nhasi uno handina ropa riri mumakumangu chokwadi pasaizi handinayo bocha makaenda kudini vakomana vakatora fadha aiwe pabharabhara vatora fadha aiwe pabharabhara vakamuita munhu wekombi kuti vaironga uri kuharare vaiti torai fadha uyu amutungamirire amupangidze kwaMatara tikadzika kashanu tirodziswa kwasharara titongwa ndibaba Sharara kwizi vanhu vekwaMatara vashadini vashauya wese izvo mati mune mhaka yemakaita vekwaMatara vari kuti zvimweni makauraya munhu asi awa ndo vari kuti inini baba bani ndakauraya munhu saka atimpomere ari kuti makauraya ndiani awa vanangwa wana wenyu iwo wana tongai nani negrupu rinozara mukati umu gurupu rakazara mukati varoti ndakauraya wakabva nei Matara wakabva nei dzakazobuda pekugumisira munomuziva zvinhu akabva nei ini handisi kumuona ndakazomuonawo papikicha asi kuti kumuziva ndainzwa kuti uri pabharabhara ndati kubasa ini kubulawa ndozwa kuti zvino inini kuti ndizove ndipinzwa panyaya iyi ndakabve nemukadzi wangu akatora nguva asina mwana ndikazobve muna 1971 bulawayo ati nemwana uyu ndikatega ndopangidza vabereki wangu nekudi nekubhabhatisawo mwana wangu ndizvo zvakaita kuti ndisvikewo pabharabhara ndichibva ndaenda kuti ndokumbirawo fadha kuti azondibhabhadzire mwana uri musi wesondo ndisvika ndinzwa kuti fadha vaende kulusaka ndibve ndisister Adret unozodzoka ndakaenda kuma 8 unozodzoka kuma 2-3 iva ndazodzoka nenguva iyoyo sister Adret vakandiningisa kandichimbomira kusvikira 4 o'clock ndikamira pabharabhara kusvika 4 o'clock sister Adret vakati vanonwa kuuya shenda hako kumba iva ndaenda kumba fadha kubvoko akazoita kulusape aizosvika pabharabhara abva apondwa nevanhu kanzinzi iwe wakapondwa manheru ndabve masikati ini kanzinzi handiziva kuti wakapondwa nani aibva apondwa ipo ndadzokera kumba ini ndibva ndawa kuti fadha ndanzwa kuti vanonokwa kuuya vaenda kurusape ndibva tarara chimangwana chacho ndipo pakauya musiyaiwo akadhonzi ndiwo wakasvika pabharabhara uchitorwa bhabhadza mwana fadha vakapondwa saka uya tonzwisana ne ndipo parotorwa ngava ukadhonzi ndipo pakabve ngozi fadha apondwa makatowa nemuseya kubva zvadini makatowa nemapurisa ndakaenda vaindibvunzisa wati kumission kandi kwakuine mapurisa anga ari muunifomu kumission ikoko ndienda tipoteswa seri kwemba waindisvikizira kuti ndikati mungati ndingapira kubva kubulawayo kuti ndinouraya munhu woti sindaziva ndati bulawayo ndaisi munofo many years zvino ndikabve kusumuka bulawayo kuya kuponda munhu panapo makambozviona kwanini wakauraya wacho wakazobatwa here
hawazi kubatwa. Iwe munosungwa. Ha? imba munosungwa Ina ndizosungwa. Kana iyo wakaenda bvunzi kwa bvunzi titora information yekuti wakaita zvechokwadi iyo munhu wangu. pamakafamba newanavo pamakafamba zvakanzi handina kufamba navo bai havana vanoita zvokusvera zvavandouya nemaprofita avo kana kuti tafamba nemaprofita saka kurunzi iweyo ndiwakauraya hamuna bvira mamufamba navo handizombofamba navo bai iwe wati makamufamba handinambofamba navo bai ndine vamwe vana mukoma wangu vari muno moyo takafamba navo tina baba vavo marambiro vari kuita vana mukoma wangu varimo wakasimudza roko makafamba mukaenda kupimi takafamba tikaenda iko kubharabhara kunonzi kwabvuti uzwani kwabvuti kwamazibaba bvuti kwamazibaba gutu Umaraini menyimo. aitoziva kuti fata wakadisapia ndiye akazotitsanangurira iwo baba Akuzofamba. saka inini handingamboti makafamba Kuendapo. because mungati munhu aura apa moenda kotora n'anga yapa 300 meters kubva pasini yekufa kwemunhu moti tiprofite Kutora mandakatombosungwa. iye muruziva kuti masaidi atomwenda Atombomutora. then imo hamatostika kune izvozvo pasi popeka tatakafamba makaendepi futi takafamba mumwe macho waizofamba nana mukoma wangu wakuru kwandiri ndo waizofamba navo kuenda kumwe kure akaendibvunze mubvunzo bambo makambofamba here ina handizofamba navo vaindunzira namagura nyanga pauma handizombofamba navo bai Azombofamba wenyimeka. handizombofamba navo bai izwa izvo hazvimake sense kutende mberi hakuna kwati kuenda mberi kana muri kutika uya kuti takafamba kana nofamba handizofamba navo saka bai inini pakati penyika pari kunyepa kubva kana zvadazvo tokubatsirai kufamba takutokubatsirai kufamba chimirai muchigarai mukusanjira ari kuyama manje mirai mukusanjira mahotera that means